watch inogona kurasika nguva, watch inogona kurasa, but time yacho chaiyo hairasike mamiriro ekusi. Kana watch ikati 10 AM nguva inoi uko hakuchinjo, apa ndo panenge pachingochinja chega. Nokuti watch yakatozouya nguva iripo. Chakatanga inguva pakazogadzirwa watch. Saka watch inogona kurasa but nguva hairasike. Saka pane zvimwe zvakundinetsa kuti zvakatangwa muspirit naMwari nelife yako ndo zvakuzorasiswa sei nematauriro evanhu akauya manje manje. Chakatanga wakasikwa naMwari nelikeness neimage akakuitira favor akakuti you are good, uri right. Ko vanhu vari kuzoti waipa yotenda sei uchitenda second hand information. Second hand information yakafanana netwatch. Nguva ndo first hand information kwaiti kusend masikati usiku. Watch yaitokopawo zvagara zviripo kureva kuti iwe pamberi paJehovha you are wonderfully and fearfully made. Hallelujah. Kana vanhu vakataura zvavanotaura they are about to change nokuti vanenge watch. Ivo ndo vari kurasika. Luke chapter 17 verse 11. Luke chapter 17 verse 11. Jesu akati achifamba pakati pemaguta maviri, uku Galilee uku Samaria. Hapana kutaurwa kunzi anga akarerekera uku. Bhaibheri riri kuti aifamba pakati peGalilee neSamaria. Ndokuona vanhu vaigarapo kunze kweguta 10 lepers. Vanhu 10 vane maperembudzi. According to law yemaJudha, ukaita maperembudzi hautenderwe kugara nevamwe nyangwe uchida kugara nevamwe. Law yemuAfrica kana yenyika dzese ukaita dofo hautenderwe kupiwa office. Dofo rese ravavarira kupinda pakambani rinogumira kuworkshop. Office havatendere. Saka munyika yatinorarama ine malaws arimo already and ari kutoimplementwa achitoshandiswa izvezvi. Akashata ukamuona aroorwa pane nyaya nokuti ilo yacho yekuti ukati nakei unoroorwa. Nokuti vanoroora vanotarisa waari kuroora wacho face. Saka kubva kwaita law yekuti ukashata machances mashoma. Usati waroiwa pasina dhimoni ukangoipa pani nyaya. Ilo iripo iyi. Saka vanhu vemaperembudzi vaigara kunze kweguta according to law. Nzvimbo yavaigara yaiva pakati peSamaria neGalilee. Ukaenda kubhodha kwamutaro pane nzvimbo inonzi no man's land. Inzvimbo iri pakati peMozambique neZimbabwe. Ukasvika pabhodha pane place iripo inonzi no man's land yekuti ukasvikapo hausungike. Police yeZimbabwe inogumira pabhodha rayo, yeMozambique inosunga kugumira pabhodha rayo. No man's land haisungike munhu nokuti haina law inopareta ipapo. But vakada kukusunga havauye pauri vanokuti uya kuno timbotauka. Because pawakamira une marights ari kukudefenda but ndikakuburitsa marights ako kana ukangana zvakadii unosungika. Chinhu chinonzi marights ndakambopa muenzaniso wakaDoves. Chitunha chakuigwa member yekwaDoves ikamuka kofini randa kudzika rononzwa kuti kukukuku wotaita isoti mboona shasha yamuka. But next pari kuigwa munhu akaputiridzwa nesaga. Azviite kuti wekwaDoves
vati member yedu yamuka chipai vari panext vanesaga vanodzoka naro kunoku nokuti member ichafa futi. Kureva kuti nhamo handiyo nomuvha Mwari nomeita uri padhuze vevanhu vakagara musha. Chinoita kuti Mwari vadhile newe kupindawo mumarights akapinda vamwe vakudhila naMwari wacho. Saka dambudziko ratakaita zvikuru sei pauya mamissionary veiuya nepfungwa yekuda kutibatsira vasingade kutizivisa Mwari avatuma anobatsira. Yes. Nokuti kubatsira kunoita Murungu mumissionary haisi pfungwa yake. Murungu ari rafu ndiMwari akapinda maari akamupa pfungwa iyo. Saka akauya anokusira beans ne t-shirt okunyima Mwari anokonzera kudaro. Saka murombo kana zvadaro so anofara but hazive kuti haasi kudzidziswa kuraura, ari kupiwa hove dzakabatwa. Munhu wese ari pano dzimwe nguva wakagati nzvimbo inonzi no man's land irimo muspiritual yekuti pauri ipapapa ukabatwa nedhimoni racho hapana munhu anokufarira, unenge uri pa no man's land life yako. Nzvimbo inonzi no man's land unopedzisira wane kodzero yekusasungwa but usina access yekuenda kune vamwe. Zvazvinoreva ndezvizvi, unogona kubatwa nedhimoni racho onyatsosimba woita dumbu rako zvakanaka, mhanza yako mushemushe, iwe uri rovha. Chazviri kuitirwa naSatani ari kuti pakauya vanotora basa vanoti amabhosi siyaya. Vagadzirwa saizi inokupa nhamo. Iwe kune munhu wekuti anenge ane sutu so achikuti ndipo 5 rand yekuenda kumba. Saka unoshaya kuti Satani chaita kuti amupe sutu ari kuti akakumbira anyimike. Uri musikana ukabatwa nedhimoni reno man's land, hapana mukomana anouya wezera wechidiki kana mudhara as long achinzi men hauye. Uri musikana varume vakauya kamwana kadiki unoita mhosva achida kuroora, iwe wakura zvako but une kamiri kadiki kutoedza kuti ndakura kani kana unotisungisa. Alright, rokubata dhimoni iroro woita miviri muhombe, uri musikana mudiki woita miviri muhombe, vanoroora nobva ati makadii kwangu kana ndisabvunza ambuya ndipana unenge uchatobuditsa birth certificate kuti mutana unosvitwa nezvausina kuitira kuti ugozvishayiwa kana wakuzvita. Unotokonvinza vanhu kuti handishande, vanokutarisa sokutofa dzinografta, iwe watsvukira nekuritsvaka vanokutarisa so tait pamwe dzicho dzine ofisi kutauni so kamba kutoda neserisi ipapo. Jesu akaona vanhu vari pa no man's land. He is another man who can visit those at the no man's land. Nzvimbo yauri hama dzichakuda, shamwari hadzichada, but kuna anonzi Jesu anovhizitira time period yakagadzikwa muenvironment isingatenderwe vanhu kukushanyira. Hallelujah. Alright. Ndarwara TB 2006 ndaenda kudomboshawa. Ndairara mukitchen so side kwemoto. Mudhara akandibvunza zvakati mwana warare maitamba musha. Kana fesi kana 1 kana 4 months makumbo akazvimba so usingadya wakangorara. Mudhara akati warare uku maitamba zvakaita sei. Vanhu vane nguva yavanokufarira. Oh yes. Gogoita nguva yekuti hauchatambika newe. Kune pakaita shamwari yakangoda kuuya kwandiri yairemerwa neni. Yes. Because kuona vanhu vakuvhizitira uchirwara hauchataura zvakawanda. Ngokosora so fat. Saka vanhu vanoti
tsano mutambiro uya uchaita. Ozandakarwara kusvika stage yekuti kuti mudharaunda azive kuti ndiri mupenyu ane strategy haita. Vaiti vakasakura mumunda vainyepera kupinda mukicheni wodzoka kuzocheka ndiri kufema. Saka mudhara chaaita anga asingadondiratidzi kuti auya kuzocheka. Aindibvunza wambonawo here badza randakaturika apa. Obati aiwa obati. Stage yandakainyasha. Saka uchiona madiro anoita Mwari akasiyana. Wakanibvisa hakuna munhu aigona kuchitora iko. Yes. Ndakanaiswa pa no man's land. Hallelujah. Mudzimai chaiye kwangogarirawo kuti akafa tiende zvedu tonasi. Stage yandanga ndava yainetsa kudika. Hakuna lafu yaiperforma natsano nemakumbo akazvimba akaturuka mudenga. Ila vipi yamunoita? Ungocheka kuti ari kufemera. Tine vazhinji vakaiswa pa no man's land nekuda kweurwere, vamwe vakaiswa pa no man's land nekuda kwehudofo, vamwe vakavengwa nevanhu kungovengwawo. But kudenga kuna Jesu akati, today I will leave Samaria and Galilee, but I will go to the no man's land. But inoitika pa no man's land ndeiyi. Jesu achifamba ipapo, vanorwara vakamuona, vakatanga kushedzera. Bhaibheri rangu rinoti pavakadanidzira vachiti, mwanakomana waDhavhidhi tiitirei ngoni, Jesu akabva avaona. Kureva kuti chinoita kuti Mwari akuone matauriro ako panyaya yaMwari, kwete zvauri. Mwari akakutarisa so anogona kusakuona. That's why akati Adhamu uri. Adhamu anga ari mugadheni, hakuna munhu anowanda Mwari. But une imwe level yekuti iwe uripo hakuoni. Alright, mukadzi waAbhuramu akabika sadza, kirozi dzikatya, dzada kuenda dzikabvunza, where is Sarah? Unogona kutoita zvinhu Mwari wotobvunza kuti dziripo here mazuva ano, uriwo uri kuita zvinhu zvacho. Sara akabvunzwa ari abika sadza racho, kirozi dzabvuta tsano dzakutodaiso, where is Sarah? Yabika. Chaita kuti Sara asaoneke ane doubt iri maari yekuti zvemwana azviite. Doubt yauinayo Mwari havambofa vakakuona, nokuti without faith you can't please God. Mwari ari kutobvunza kuti tsano vatiri kuuya kuchechi, kuchechi vari kuuya but muspiritual realm havaoneke. Anouya achidhauta, anouya achiramba. Kuita kuteera Jesu achiramba all night. Yes. Mamuri mese kani. Ani mamuziva. Kuteera futi. Uyu anga anaye Jesu. Ndisiyai. Wapika wadi kugara kuimba. Sei unoteera futi. Hakuna msangano wa lero kwa chechi. But it's not all about chechi haiti. Unoendere iko kuregera zvenyu. Chiwa ungapedze nguva uchitevera zvausiri kuda. But mwani chandakazoona pane kuti Jesu wacho ari kutongwa acheme, akachema ndipita asiri kutongwa. Nokuti ukateera Mwari uchiramba unochema ndiwe, kwete Mwari wacho. Iyo kana ukamuramba ane simba. Vanhu vaigara pa no man's land vaira nemuSamaria, nokuti pabhodha maSamaria nemaJudha. But chinhu hwani chakaattracta Jesu unity despite kwavanobva. Ndochandiri kunamatira muZimbabwe kuti vanhu ngavarege kutukana nhau dzemachechi, ngavabatane nokuti vanonamata Mwari umwe chete. Hallelujah. Sanaitikurudzwa pane kuda kunongedzera machechi. Ukadziona dzawanda vari kutoitira iwewo kuti uwane yako. Nokuti dzimwe dzacho zvauri haugone kuipinda but Mwari unomuda. Oza wakasimba dubu rakadai so sioni ngaigonera unaita dzungu nekuti vanotenderera vatenderei
chakaita kuti Jesu avaone vasati vashedzera vakaita meeting ivo vabva kuSamaria vamwe kuGalilee vakati Jesu ndishi machechi ngavabatane nokuti Jesu ndishi tese tiri kutsvaka Jesu tadii kubatana panyaya 1 yaJesu totangira ipapo ava vanhu pane maSamaritans nevanhu vekuJudha but sei vabatana pavaona Jesu vaziva chinhu 1 kuti uyu ndiye anochinja upenyu hwedu kusiyana zvedu pano but uyu anogona kuti natsa Jesu akavaona pavakashedzera kunoti vasati vashedzera dzimwe nguva ivaona but chakaita kuti anyatsovaona vakashedzera uri munhamo yako iyoyo usati Mwari vanoona tsvakawo Mwari wacho nokuti muBhaibheri anototi nditsvake ndichiri kuwanikwa kunoti iye ari kukuona but akakuhwandira kuti umutsvake izvi Mwari ari kukuona but unototi asakubatsire haumutsvake vakaona Jesu vakati mwanakomana waDhavhidhi tiitire ngoni chinzwa mhinduro yaJesu vanhu ava nelepros chavari kudai healing but Jesu paanovaona nekuwanzwira tsitsi haamboti you are healed anoti go instruction yakuti enda go and show yourself to the priest hapana healing yataurwa ozati nevamwe vanhu vane nhamo yakawanda nenhamo yavainayo mazuva ano ndinamatirei mari ishoma ko munozvibata here ingani mune small house hamunamatirwe mari mirai zvesmall house chete zvimwe hazvidi pureya mudai pachena tsano zvinoda kuti mutaure zvamuri kuita tinasufamba muti ndoda kuti chidzima phone number kesmall house yacho tikunamatira sikanzi anongoichengeta just in case case oza kune vanhu vasingade zvinhu but vanochengeta contact yezvinhu zvacho Jesu avaona vanhu vane problem iri kuda healing haana kumenshena the name you are healed akati go kureva kuti kune vamwe vanhu vari kuda kubatwa musoro but ivo vari suppose kubatwa mukati memusoro neknowledge zvimwe hazvidi prayer zvakuda knowledge tinamatire tiite zvakati tinamatire ndiwe nefaith faith comes by hearing kwete by prayer Bible ndo rinodaro haunamatirwe kuita faith unotoramba uchiakwaya knowledge nokuti it comes by hearing ukaona wakuita faith neprayer une wrong mindset mazvinhu zvacho faith haiunzwe neprayer faith comes by hearing tinamatire inofunga kutenda kwangu kushoma verenga Bhaibheri inzwa Mwari wacho ndo zvinopa faith kuda kuti kuchechi vanhu vakava neknowledge namba inonamatirwa kubata musoro ishoma nokuti vanhu havari kuda kubatwa mukati memusoro saka mufundisi haasi kuparidza zvinobata mukati memusoro anongoparidza mishano oti muchaona mweya waMwari yoi kumberi muchaona mweya waMwari batai mukati knowledge yakwe Jesu haana kuti ya healed go and show yourself vanhu ava havatenderwe kuenda kwavanzi naJesu enda kuda kuti Jesu aida kuti vatange kufamba mudirection yavairambidzwa nevanhu tiri kuita kuti vafambe mudirection yavairambidzwa nevanhu vaudzwa neakasika vanhu saka faith yavo pakuziva Jesu ndo healing yavo nokuti dai pakaita mumwe akati Mwari sei aiti takatorambidzwa kwa kwamataura kwavo dai mataura kumwe nokuti vaigariswa kunze kweguta but Jesu anopa instruction yekuenda kumapriest muguta pese panoitika miracle panotanga paitika faith Mwari havagone kukuitira miracle usina faith nokuti pakaitika miracle iwe usina faith unoti laki nangorekano zvadai sonofunga ndaita raki Jesu achida kumudza Lazarus anoudza vapenyu vafirwa kuti bvisai dombo kureva kuti
kubviswa kwedombo chikamu chefaith. Nyangwe vamboti zvaora sei vakubvisa dombo pane zvakaora. Vari kutenda, vari kutaura than situation iri mukati. Yes. Peter akaona Jesu achifamba pamvura. Iye Peter haagone kufamba pamvura, but paakataura naJesu akanzi uya, akatrasta Jesu kupfuura mvura. Vanhu 5,000 vakafidwa nechingwa chaita kuti vanhu vagare pasi. Chingwa chisati chawanda, vari kutenda akachibata kupfuura nhamba yacho. Vanhu havana kumirira kuti chingwa chiwande vagare pasi, vakagara pasi chiri chishoma. Nokuti iyoyo ndo instruction yekutanga Jesu asati acha prayer. Vanhu vazhinji they rush into prayer and they lack information. Saka anonamatira series, anokumbira nyaya isiriyo. Shan't pay fees. Kakwenda kusauth. Era kuti mangwana ga vari kurohwa singaite the xenophobia in South Africa. Kudzokera futi prayer. Ishekana kuZambia kulingana kana kuMozambique. Munhu yakamhanyira kuita minamato asingazive type yaMwari wacho. Saka anogona kuchinja prayer ne-lack of knowledge. Nokuti dai ziva kuti Mwari wacho ndiye anotonga kuSouth, Zimbabwe, Mozambique, anga asiri supposed kuchinja prayer request nekuda kweSouth Africa. Saka vanhu vazhinji they are too quick into prayer and less into information. Anoda zvinhu. Oza bepa rinoiginowa nevanhu kazhinji ibepa rinouya rine TV mukati. Munhu anoda TV oiginowa kabepa karimo kakanyorwa mabatidziro. Unoziva here kuti information ine value pachinhu chese chaunoda muupenyu. Hallelujah. Ukatoda murume chairi kana wakanaka zvakadii akatuya kumba ukabvuma zvataura ukangoenda unokasika kudzoka unoendwa kuinformation center kwatete. Bedroom is not an issue, knowledge is the issue. Rairwa kwete kumhanyira bedroom, rairwa nokuti anobvepa gonetwa achazokatuisa asingauyi iwe wakamhanyira bedroom. Rairwa kunzi panogarwa asipo. Information yakapiwa naJesu inorwadza vanhu vane leprosy. Vanhu vane leprosy vari supposed kuenderwa pavari vobatsirwa, but Jesu anoti nyangwe mailuza zvigunwe nemaoko ndiri kudhimanda extra mile, fambai muende. Kureva kuti kufamba ndo issue yainetsa vanhu veleprosy, but healing yavo yaincluda vasati vajaira zvinonetsa. Ukauya kuchechi kune vhangeri rekuti Mwari anosimudza marombe kubva muguruva, varombo life inochinja mukabudirira. Muchechi macho hakuna chechi inopa vanhu maloni emari. Kana vakaparidza kuti mukauya munobudirira hakuna loni inopiwa nechechi. Chavangatoita iwewe ndiwo ungatoisa mari mupureti kana yakufamba. But vachinje message, pureti wakanda mari yako vanoti uchabudirira iwe chikuritsa mari. Instruction hainakidze munhu ane leprosy kuti make another extra mile, enda kumberi. But hei inodambudziko. Mwari vakataura Jeremiah anoti pavakataura ndakanzwa kaviri. Kureva kuti shoko raMwari rine imwe level yekuti ikataurwa wati kurei unogona kunzwa zvakasiyana nemanzwiro akuita vamwe. Jesu akati kudii? Endai munozviratidza kuvapristi vari munzira vasati vasvika vakapora. Kureva kuti mumwe ndopa akawana revelation kuti kune value hakusi kwatiri kuenda but kwataku. Nokuti kwatabva ndokwatanzi endai munopora. Saka kana tapora uku hakuna chakaitirwa kana one, there is no need yekuenda kusina nyaya than kuna anotaura zvinoita.
nokuti mapriest anga asiri supposed kutaura anything, vaingova maexaminers chete vekuona kuti wapora here. Saka munhu anokuongorora nemunhu anoita kuti zvifambe ane value ndeupi. Vari 10 vachienda, 1 wacho akaona kuti apora. Unoziva tinogona kufamba tese, but togoona maresults akasiyana tiri tese. 1 wavo akaona kuti apora. Saka paakazviona kuti apora isaiti, akapinda muspiritual understanding kuti kana ndapora kwandabva kune instruction inoporesa, kwandiri kuenda vanga variko tisingapore. Saka kune more value hakusi kuchechi than kuna Jesu, nokuti mupriest aigara pachechi. Saka Jesu ari pamucherechedzwa kuti kuenda kuchechi kusina Jesu kuri more dangerous. Zviri nani kuenda kuna Jesu ari parod than kupinda muchechi musina Jesu. Hakuna chinochinja. Saka vari 10 vaifamba, 1 ndokona ndapora. Haana kuramba achifamba nevamwe nokuti aona zvisiri kuonekwa nevamwe. Ukatanga kunzwa manzwi akasiyana nevamwe, haurambe uchiita tsika yechechi, unoguma wakuita tsika yedenga inovhundutsa vamwe pachechi. David akazviita. Vamwe vari kutamba vachiendawo idzo dziriso. Adzimai vakamusheredza muri mambo kani. 2 biti riri kuendawo, muri kuendawo. Muri mambo hamunyare ende muri kurasika biti futi. David ndokubva amudza. Zvikanzi aiwa shuwa pane zviri kurira handisi kuramba. But chazonipa kutamba ndichiendawo, vamwe vachiendawo, handisi kutamba zviri kuridzwa pano. Pane zvandafunga zvandakaitirwa naMwari. Saka I dance according to knowledge, not according to the beat. Life yako ukaita dance according to the church system, usikaite dance according to the revelation, unoramba uri correct muzvinhu zvechurch, but usingaende muzvinhu zvinoatisakita Mwari. Kune vanhu vanoda zvigaro vasingadiwo kugaro waona Mwari wacho. Iye Mwari wacho haana kumugara, iye akutoda chigaro. Murume azvoona kuti ndapora, haana kutaura nevamwe, nokuti kana wakunzwa Mwari nemamwe manzwiro ukataura nevamwe vanokurambira. Havabvume. Mwari paakandimutsa kuti chienda unoparidza, kadhi reTB riri muhomwe, makumbo anga akuserera mbichana so. Tikaenda kukiriniki, Gideon Bible kala kadhi kosi yeTB, kosi kunge kufunda, kosi yekurwara. Ndabuda kuchipatara paremu, Mwari vakanaka, Mwari vakanaka. Dai ndakatanga ndaudza adzimai kuti ndikagobuda muchipatara, kuenda kuchipatara, ndikabuda ncharova shoko, ndaipiwa advice zvinhu inondidzivisa kuita zvekwaMwari, but iri correct pakuremekedzwa musociety. Satani akatadza kukurova chaizvo, anokurova nerudo rusiri. Saka uchiona Jona paakaramba kwatumwa naMwari, akasangana nevamwe vanotakura zvinhu zvaramba Mwari. Vatonzi vaimuri ari mboti medu. Kune vanhu vanhu comfort vanoramba Mwari. Satani ane vamwe vanhu vanocomforta vanhu vanoramba Mwari kuti varambe vachiramba. Faro yaiti vanhu vese vaberekwa vaIsraeri ngavafe. Pakaberekwa Moses, vanhu vanofungidzira kuti Faro akaita tsitsipa naMozisi. Kwete, aida kuuraya Mozisi in a special way. Anga asikade kumuuraya physically, aida kumuuraya mentally nekumupa good life vamwe vachitambura, kuitira kuti kana iye agarika haafire dzvangu. Nokuti Mwari vati Mozisi ndiane deliverance. Saka akakura achigara musha, haambofa akarwadziwa zvokuti anochena musoro vamwe vachitambura, iye ari yedelivera wacho, aurayiwa mentality. Unourayiwa pfungwa kwete mutumbi. Saka Moses, Hebrews 11 verse 26 inoti,
By faith, when Moses grew up, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Kureva kuti Moses akaita kutiza kumba kwa Pharaoh. Nokuti paakakura muzvinhu zvemweya akadiscover kuti ndakaurayiwa pamweya. Moses haana kudzingwa naFaro, akatiza nekuda kwematurity. Saka mukasatiza kubvawo munopiwa doro nyowani nenzenza yakatsvukira. Nokuti kuti usiye unenge uchidhauta so. Ichi chakasimba so. Nokuti kuti kana pakaparidzwa sei kuti ukafunga mutumba saka tichauya kuchechi mira ndikuona munhu wangu. Moses akapiwa makeke nokuti Pharaoh ane chinhu chaakaziva zviri nani kuluza makeke. Ndaura mindset yadelivera. Satan is not worried kuluza mari nezvimwe zvinhu kana vakadzi achipa iwewo kuti usanamata. Is not worried. Saka uchiona kune vasinganamata one marori. Satan is not worried kuti uite mari zhinji usina Mwari. Chaari worried ndechekuti hauna mari but una Mwari. Haipapa anorwadziwa. Because hondo yake haisi kumaterial stuff. Hondo yake iri paworship kuna Mwari wacho. Saka iye anodhila nemarezults chete. Kana ukaona zvakakunakira ukashayiwa Mwari afana. Because ane point yada proof kuna Mwari kuti vanhu havakudeya. Saka anogona kutoenda nezita rako dadzi kudai dzedzi. Yes. Jesu vakangotaura instruction yekuti endai munozviratidza. But murume paakaona kuti apora haana kuteerera first instruction, akanzwa second instruction isina kutaurwa nemuromo but yakauya serevelation. Hama chinhu chinonzi revelation chinowanikwa kumunhu ane prayer life uye anogara achiverenga Bible. Yes. Revelation haiwanikwe nehuman intelligence kana kucollege kwechifundisi. Saka uchiona mumwe anongomira pamberi haana revelation yaanotaura. Matsamba, madiploma ekucollege haripo. Zakeyo waiwa mtupi. Wanga wakapfupika. Narume munhu wakapfupika. Zakeyo mtupi. Otopiwa mfurongo. Kasika mfurongo. Ndati mtupi. Yaipi. Wale foni bongo tisaka nasa kuna ye. Leti hati wakufuga. Mbendo fuga tipo message. Aiwa, mukupfupika kwake ukawana revelation zvinobatala refu. Murume paakazviona kuti apora haana kubvunza vamwe. Nokuti ukapora ukabvunza vamwe vanokuratidza mamwe mapundo ari kuseri ausina kuona. Usadai Zakeyo akaudza vanhu kuti muri kutirambidza kuona Jesu ndichanokwira muti mumwe aenda nehakusowo kumberi. Zakeyo achisvika vanhu vachinobatira nekubata uku akuona kuti nokwira muti ukwire. Zvimwe zvinhu zvakutoda secret pakunamata Mwari. Yes. Yes. Aone Joseph paakaita chinoto chakanaka, baba vake vakamupa jaketi rakanaka, vakoma vake vakaribharura vakarinyika muropa rembudzi. Vaifungidzwa kuti ndo pane nyaya. Usatambe nemunhu iwewe. Nyaya yako yanoita Jackson. Zvimwe unotaura wadzoka kwete usati waenda. Unoti vese vanokudai. Tiri kuenda UK, tiri kuenda UK. Kuna angatoruza mombe kuti usaende. Zvokuti tiketi rawakatenga mari yacho ishoma pane munhu ari kutengesa mombe kuti usaende. Munhu achienda akazviona kuti apora but haana kubvunza vamwe akazviona. Varume nawe kunamata Mwari maonero ako kwete kunzwa vanhu. Iwe unoionawo senyaya paCalvary. Yes. Izvi zvekunamata Mwari izvi hazvisi zvekutsvaga muvanhu. Tsvaga Mwari wacho anonamatwa ndiye anoziva kanamatirwo kaari kuda. Ndokuona kuti apora. Haana kurioneka gengai akangodzokera. Iyi spirit yekuda kuoneka unoda kumira doro nhasi woti ndichaenda ndonooneka. Unobuda usikagone kufamba. Saka vanozoti dzava kuzooneka dzinoifokoti.
Nobody so wait to Mafuwa manje. Uchinwa so uta. My next week mira. Tsano kana wada kusiya zvinhu rega kuoneka. Tere kuoneka wanoita pata uoneke futi. Batwa mushe tere kuoneka. Adinozati Samson akagerwa musoro. Haana kukutanga nekugerwa aitiza. Akatanga nekubatwa musha akaiswa pamakumbo sona dhiri. Tsano Satani haatanga nekukugerai kukupa yetsi. Unogadzikwa pamakumbo muchipuruzirwa pachirwara munhu ipapo. Unozona mangwana maona pamapuruzirwa. Atogobatwa mushe kana nyaya iyoyi. Tsano pari kubatwa munhu apanogerwa munhu. Dheri haasokutamba naye. Haaburitse zvigero first. Anoita romance before zvigero. Kumabhoko unoswera Satani abude pachena kuti ndine HIV pano. Anongoti kurora sei gumbe. Kurora sei gumba zviri kwara. Yofunga gumbo rati mainera waona iko. Satani anodila futi nema situations hapo. Anokukompesa. Yeah. Bash unofa uchibata series ona iwo zvi. Yeah. Hakuna advert yakaipa. Kana product ikaipa ikagone kwa advert unotenga sikaiti. Unozoti vodka chaiyo yakanyorwa zvekura nekurwarisa. But vanhu vanotenga. Advert yacho inoitwa mushi. Hapana unoona anenge akasviba mazino ayo. Anenge ari white. Vatiputa wo. Advert yekuhura chaiyo vanototi smart, that's what smart guys are wearing. Haumbofunga kuti pari kuhura munhu ayo smart guys. Saka hapana smart kutadzira Mwari. But Satani muzvivi zvake anokota nezvaunofarira. Zvausingafarira zviburitswe pachena unodhumana nazvo mamukati. Uri kuona vese unondo masmall house vanobatwa mushe kuitira kuti vasabude. Zvekuti wo ukada kunyatsogadzirisa imba yako mubatewo mushe. Nokuti tiri kuitwa kune mumwe mukadzi kwaenda uko harisi dhongi mumwe mukadzi unge iwewe. Chasiyana nobatiwe. Makajairana irafu. Chiyande zvakwiri. Uko kunoberekwa munhu. Usati vanhu vazhinji avachadanana mudzimba vanongogarisana chete. Kuna chinhwani chavanoita chinoshowa love pamarriage yavo. Chava kutoita izvezvi kugarisana. Danana vanogarisana. Ndazobvunza mumwe achida kuroora. Ndikati ndawada kuroora. Zvati sakuwacha kuzodii kunonetsa. Ndikati saka usida kuroora uda kuemploya. Uda kuwachirwa chete kamba. Munhu paakaona kuti ndapora. Varume pane zvauri supposed kuona. Usina kubvunza vanhu. Zvawakaitirwa naMwari. Ini pandakaona kuti TB yapera. Mwari vandiporesa. Handina kukonsulta vanhu. Ndakatanga kuparidza pasina wandabvunza. Ndovaitozobvunza ini ndichiparidza kuti indava. Pane yandakaona. Nokuti vamwe vangu kuNazareta kuvaifa. Kwete nokuti mapiritsi hapana. Wewe rufuru dangerous. Unofa mapiritsi uchinwa ari correct. Unenge uchikwaamutsa chini. Man was so poor. Wewe nhamo uri dangerous. Unoita rombe zvinhu zviripo wakapasa. Unenge uchikopotsana nazvo. Oza kune spirit iri dangerous. Inenge miscarriage. Oza miscarriage munhu anotenga preparation. But haishandisi. Onondoti zvakaita bheta. But haitwe makoropoto. Vanogumira mabheta. Handizive zvaunoita muupenyu zvabatwa nespirit iyoyo. But tarisa murume uyu azviona kuti apora akadzokera kuna Jesu. Chinzwa manje asvika kuna Jesu. Jesu haana kumuti iwe uchinzwa iwe ndakuti go wange. Inzwa rivhesi yacho. Jesu akatosapota munhu adzoka iye asina kuti dzokai. Jesu akatobvunza achiti manga musiri 10 here? Vamwe vari kupi?
kona ishe ingwani mati go hamuna kuti come pane kuti Jesu atoti vamwe vako vachiri kuenda enda uchidzoka dzoka akatoti kwaenda vasingadzoke dzoke so revelation yezvinhu zvaMwari unofanirwa kuita chinhu mumaziviro knowledge rimauri than knowledge yechurch. Ava very correct but vari kumisa one thing nokuti murume uyu paakadzoka kuna Jesu akatanga kuita worship akawira mutsoka but ukaenda kumapriest hakuna mupriest anoworshipwa awira mutsoka. Jesu anobva ati rise up, go your way. Ava vasina kunzi rise up vanzi endai kumapriest but anzi rise up anzi go your way. Kureva kuti vari 10 vese vakapora but mumwe wacho haana kupora chete akaraisa life yake. Saka uchiona kuchechi mese muri right but kune vamwe vari nani kudarika iwewe pachechi iyo. Pazvikunetseresha topinda imwe chete toimba tese toita zvese but sei tichisiyana. Kune vamwe vanoita U10 muspirit kwete muphysical. Kune mukomana unoitamba naye nini akapasa ndikafoira but taitamba zvekuti fetese. Pane U10 yaindirova usiku ndikatamba ndikaneta ndairara iye aitamba overenga usiku. Taunotora mari zawo tinini matima iyi ndati anofunga idzi futi matima iyi ndati so vipi kuita washamani ndakaderi ndazoereka. Iwe vanhu ava vaunopinda navo semuchechi vane zvimwe zvavanoitira Mwari zvisiri mutsika dzechechi zvinouya nerevelation. Mukadzi weperfume chakaita kuti ape Jesu perfume Jesu haana kukumbira. Mukadzi akawana revelation iri correct akatendwa. Vanhu vazhinji vanomuvha nesystem yechechi havasati vane relationship yekunzwa system yedenga nokuti denga rinogona kukutuma kuita chinhu chisati chaakuda kuitwa pachechi yauri. Kuna vamwe amai vanondishamisa so vanopinda chechi inonzi Lutheran. It's not a Pentecostal church mainline. But zvavanoita zvinondivhundutsa. Vanoita zvinhu zvokuti unonzwa kuti uyu munhu anonzwa Mwari. Saka uchiona nevhangeri rangu handituke machechi. Mhandu yangu haisi machechi. Mhandu ndiSatani. Wese wakuona akapinda chechi ukamubvunzisa chaari kuda chechi yacho ari kuda Mwari. Saka ukaona munhu apinda dhore chechi anoda Mwari angatozomushayiswa nevanhu varimo vari kuita zvirizvo but chaapindira padhoo haasi kuda chechi yacho ari kuda Mwari wacho. Kune vanhu vanomuvha nerevelation kwete church system. Pfungwa yaMwari ngairaramewo mauri. Pfungwa yezvinhu zvekunamata ngaigarei mauri. Nokuti greatest blessing inowanika murevelation kwete mumain system. Sezvizvi ava vakaramba vachienda uyu ndokudzoka adzoka akawana favor yashayikwa nevamwe 9 ende Jesu akabva atoziva kuti munhu uyu adzoka muSamaria. Ukada kuti uzikanwe naMwari gona kunzwa Mwari wacho dhani ruzhinji. Pavaienda Jesu haana kuziva difference kuti pane maJudha nemaSamaria but paakadzoka Jesu ndopa akamuziva. Zvinokosha kuzikanwa naMwari. Tese pano tinoziva president saka tikiramba takadai but iye akakuziva haurambe wakadai. Omutsauko uripo kukuziva nekuzikanwa zvine value. Zakei vaida kuona Jesu haana kuziva kuti yekuona Jesu haina distance but yekuonekwa naJesu unotoenda kumba akaona iwewe but wewe ukamuona kumba muenda but iye akaona iwewe unoenda kumba. Vanhu vanoda kutsvaka zvinhu zviri less mukingdom. Zvekutoti kupfupika kwaZakei
yaitova greatest blessing iye haana kuzviziva nokuti ukangoreba unokwanisa kumuona but ukapfupika anoona iwewe saka kana vakasakuisai pazvigaro mukazvininipisa Mwari anoona iwewe usiri pachigaro bvunza Ruth ainhonga wheat kumashure kwemunda but pakauya Boaz akabvunza vari kumberi kuti kwauyo ndeupi ari Boaz tera kumashure kuonekwa naMwari hausete position munatural unoseta position muspiritual pasikana wemisrael ndofuda vaitoseka kuti dzimbana idzi dzakabva kuMoab toda kudzibloka dzichafa dzisina kuroorwa dzioneke gamba Boaz wacho haarori nestrategy yemumunda anorora nestrategy yedenga iwe mumunda matinorarama munyika munomu mune dzimwe strategy zvokuti vamwe takaiswa kumashure but nyaya yekubudirira haisi muposition iri natural iri muposition iri spiritual kune kwatakagadzikwa Samson vakamugera musoro but havana kugera calling yake akaachiva nyangwe vambomugera. I've come to announce this word to you. Kana Satani pane zvakambobata family yako business. Samson akambogerwa, but one thing I know, havana kugera relationship yake naMwari kuti vakatanga kumera zvakare nokuti chavakagera ndo chavaiona but chinoita kuti vaone bvudzi chiri mukati havana kuchiona hachigereki. Unogera bvudzi raunoona but simba riri mumusoro rinoita kuti bvudzi ribude haurione harigereki. Greater is the one inside than the one in the world. Kana vakabata macertificate yebasa havana kubata favor yaMwari pauri. Inandombozoti certificate yakarasikira kupi yaolevu neno masuitcase musheko but ndikurarama life ye11 ndobvunzwa kuti makuenda ofisi ipi tandikuenda parod maziautsane nyaya vasakunyepere kuti pane disadvantage pauri. Moses pakati kuna Mwari ndinokakama Mwari havana kuti sorry ndoda mumwe vakatoti urimo munyaya yacho nekukakama ikoko. Aaron ngaatouya kureva kuti kukakama kwaMoses kwakaita employment center kumhuri yavo. Aaron akapindira basa problem yaMoses. Kuna Mwari every problem you can turn it into a blessing. Kudenga kuna Mwari anokuda iri kutaurwa nevanhu handiyo inzwa Mwari wacho iwewe. Ava pavaifamba vari group vaidiscussa kuti dzinoporesa but nhasi dzinotiporesa dzangotengayo mumwe vari munyaya dzomubata. Unaziva kuti shoko raMwari rinoshanda nenguva yakasiyana pavanhu vakamira padevelopment. Mumwe zvake zvinoita nhasi mumwe next year same word. Vachifamba vaitowanzirana idzi dzangotituma tinopora nguva hadzinambotibata musoro hadzinamboita zvakati oza kune vanhu vakajaira tsika yechechi kwete kujaira shoko raMwari. Ndokuti akasabatwa musoro hafunge chizvazvi vanononga zviti ndoyachaira asikana akanodana Jesu handei kumba mwana ari kurwara vari muroti Jesu vainaye Jesu achitouya mwana akafa. Chauraya mwana lack of knowledge yababa vacho nokuti havaziva kuti Jesu even asina kufamba shoko rake rinogona kufamba zvikachinja. When you lack knowledge you delay your miracle, you can even kill your miracle. Ziva Mwari nemamwe maziviro ndoendatora kuti pakaminista achirwara fundisa anochinja munamato oita wechirungu achisimuka so minister neheadache. Oh King of Kings, he's a minister. Oh bless him Lord. Boya mudhara nezvigamba abva kumuzvarabani ane headache futi obvunza kuti webaba musoro munamato wacho unodownloadwa manje. Mwari weshirikadzi wenherera ana Mwari vaitenge vaita kutupa sisi kuna the King of Kings newenherera seya varume manzwiro ako zvinhu zvaMwari ane nyaya. Ava vana kunzi go and come vakanzi go
but kuna munhu akadzoka akablesswa asina kunzidzoka. Ndoda kuti manzwi ako zvinhu zvaMwari unzwe data side iri kurehwa than zvataurwa panguva iyoyo. Nokuti vabereki vanoti kudii kumba handidi kuti umitise vana vevanhu unongori pachikoro, handidi kamuzukuru pana, handidi mhosva wororo aurega kubereka onzi kwaindava kuti hamudi kamuzukuru, hamudi kuti umitisa munhu. Vanoti wanga uri pachikoro time yako uri kutoda muzukuru uri kunonoka, unotovengerwa kusaita muzukuru wako. Ikamusikana nonzi usamitiswe, hatidi mhosva, mwana asina baba anonetsa, hatidi kuveteti vana pano, obva arorwa asi kubereka indava andakati musamitiswe. Usatomitiswa warorwa ndomhosva yari. Kumitiswa uri pachikoro imhosva, kusamitisa warorwa unozvirambirwa imhosva futi. Nzvimbo ndodzasiyana idzi. Kune rimwe side haisi mhosva, kune rimwe side iproblem. Kipa anodzidziswa kubata, vemukati havatenderwe but isame team. Kune zvimwe unozipaya vanhu vakaona hove ichirutsa Jona vaigona kuenda nerong news kana mawira mvura no problem mazivano hadzichatya dzagutisa dziri kurutsa vanhu hove. Ukapinda uriwe unoendera futi hausi Jona. Zivai kuti sei hove yarutsa Jona kwete kubatira nyaya pamusoro dzakurutsa vanhu mazivano. Kune type yevanhu vacho vanorutswa, vamwe vanoendera futi. Manzwi ako Bhaibheri kubva watanga kupinda chechi seusinganzwe zvimwe zvakasiyana nezvinonzwa vamwe. Apa kana pakarambidzwa chinhu, nzwisisa kuti varambidza panguva ino here kana kuti vari kurambidza zvachose. MuBhaibheri Jesu anoti kuvadzidzi musatakure mari kana mabheki kana chii, tora tsvimbo yako chete. Wanga kusina makomo nguva yacho, saka pawaifamba waineta musana uyu, tsvimbo yanga yakutosevha semode of transport pamafambiro. But tsvimbo vanhu vanogona kuishandisa pakunamata. Tsvimbo hainamatiswe. Zvekunamata it's a spiritual thing. Zvekuti ukaleka knowledge unobata zvinhu zviri muBhaibheri but zvanga zvisinganamatiswe but zviri zvemuBhaibheri. KuPalestine, kuIsrael tinoita kuti vapfeke mapfekero avo hasisi zvemweya, iclimate condition. Iwo ubva wavhura chechi yako mupfeka zvekuIsraeri muno, climate yachinja baba. Knowledge pazvinhu zvaMwari ndochinhu chinonyanyokosha kudarika kumhanyira kunoita prayer. Ndakati usakundwe nechidhakwa chinokumbira doro. Kana akashaiwa mari ane imwe knowledge inoita kuti anwe. Anopinda mubhawaso ona tsano vari kunwa skadrau vane kepi blue and white, ari kuda doro anouya kugara apa kuti bati tibare nenharo aona kepi yeblue and white ukazoti mudhinadhina munhu. Saka handitangire kudoro, ndotangira kudu gwekwerera radzoka 2 bed baba, 2 bed. Vana rukanda gore rino kapu tinotora uri kuti haasi kuti munotora, akumuzivisa musasiro kuti tiri tese katsatu kudinyima zvako but tiri tese. Gore rino kapu tinotora, gamba kapu yaari kutaura kuti munotora haisi yeuku yaari kutaura, ana kutora ino. Bata utake nekapu iripo, unotanga neishipu, unge iripo uneinayo. Tati notora, hakapu totora. Yo vati okay, mudimare naye. Atora kapu yacho. Hapana noisi yaitwa, mari hana, but ane knowledge yekuti inokonvitsa munhu ane mari vakashera. Iwe, zvimwe zvinhu zvatinonamatira hazvinamatirwe, ukaita knowledge unotora. Alright, Jairus akakumbira Jesu kuenda kumba.
Kune mukadzi asina kukumbira Jesu akawana healing yake asina kukumbira but akaiwana. Unozoti unokumbira kune vanozwana asina kukumbira. Vakadevelop faith and knowledge. Vanotouya neback door vakatora iwe uri pafront usina. Jairus aitofamba naJesu kumberi. Ukauya neback door vakatora zvavanoda. Wewe ari pamberi achizvishayiwa. Vanhu vanogona kugara pamberi pechechi vasina knowledge. Vana vesangano vakabudirira iwe vari kumberi so. Nokuti Jairus aive pamberi naJesu but kune vaitora zvinhu zvaJesu. Iye ari pamberi naJesu pasina zvari kuwana. Mwana wake akatofa to make matters worse. Mukadzi uyu chamupa kutora ane knowledge yainayo. Vanhu vaibata Jesu but mukadzi uyu paakabata Jesu, Jesu ndo paakamira akatotaura kuti ndanzwa kubatwa simba rabuda. Mukadzi akaziva area inotora simba nokuti kune vaibata Jesu simba risingabude. Kune vanhu vari kuenda kumachechi vasina simba rinouya kwavari nepaMwari. Kogoita vamwe vanongoenda vonotora simba racho pasina protocol dzechechi. Right. Mukadzi uchaita kuti ave effective panyaya yake. Akatanga aongorora vanhu vese vari kubata Jesu. Akaona kuti vese vane problem one. Vari kubata area isina value. Iye ndo kunobata mukombero. Hakuna munhu anogona kubata mukombero akamira. Ukagona kubata mukombero womunhu unenge watopfugama. Saka mukadzi akaziva kuti vanhu havasi kupfugama Jesu but vari kuda maresults. Saka inini zvandichaita kuti ndiwane maresults ndichapfugama kuchitora. Make sure mabvi ako anopfugama kuti uwane zvaunoshuvira. Life haidi kumira-mira, inoda kupfugama-pfugama. Kamira-mira hapana chinoita. Kana wangotsva email, tsvaya email iri faster. Ndemwe problem iri kuchechi, vanhu havafariri kupinda muprayer. Vanhu vanotoimba vakatamba double glory. Regadi kuti secret yeprayer unogona kunzwa zvekudiwa naMwari. Ukagona kuengeja Mwari muprayer vanorivhila zvinhu sakaitirwa Hana chakaita kuti life yake ichinje. Ambotira double portion giving akazopinda muprayer akawana correct thing. Prayer inobatsira kuti uzive panzvimbo yauri nezvauri supposed kuita panzvimbo yacho. Nokuti problem yaita Hana aida Mwari stereki uye achida mwana stereki achibvisa cheguni double portion but secret yasina kuziva. Pachechi paaipinda paiva nemafundisi vaidira Mwari vachiita upongo muchechi. Ukaramba uri mwana wesangano unoendesa mari yako pachechi yakamakwa naMwari. Rega ndikupe secret. Chechi yepaShairo yaiva nembavha mbiri dzaipfeka white collar. Zvekuti cheguni chaibviswa but Mwari asisipo. Vanhu vakangwarisa ufunge unogona kubvisiswa zvinhu zvisingaende kwaMwari wacho zvinoenda mudumbu remunhu. Ukafa uchitambudzika uchigivha. Zvava kutoda kuti usati wambopa pindawo muprayer Mwari akudze the right thing to give. Nokuti painzi vaipa double portion aigona kuenda nembudzi mbiri pachechi but dzichidyiwa naPhinehas naHofni kwete nedenga. Pakapinda muprayer Mwari obva amuratidza kuti chechi handichaida. Zvaungatoitawo kuti ndizoda chechi chibereka mwana achagara pachechi oita mupriest ndoba ndichadzokawo pachechi. Zvekuti Hana paakapa Mwari mwana anga apiwa revelation naMwari kuti ndiri kudawo mupriest pachechi pano. Giving yerevelation iri so powerful than giving yetsika yechechi yekunyara. Tando yatopinda takagara kumberi basiketi ringangopfura. Izvozvo zviri very dangerous. Ipane kuda Mwari kwete nekunyara uyetsika yechechi. Vazhinji varombo but vanopa zvisingaite. Problem iri pamotive. Hana akapa Mwari mwana. Hofni naPhinehas vaidya mbudzi dzabviswa. Hana next time obhabhisa ari munhu advike.
usarambe uri mwana wesangano, usarambe uri amai weruwadzano. Iva mwana wa Mwari. Satani hatye mwana wesangano, anotya mwana wa Mwari. Ziva correct identity mukunamata. Ini baba pepa nonyorwa members ekuchurch ndakashandisira zita rangu hariko. But hazvina kundimuva. Anondisiva. Iwe sei uchida kunyengerera prefect, iwe wakamakana naheadmaster. Unodzingwa mese kamukaita zvekutamba. Guys, long na prefect tichiwirirana, iwe wakamakana naheadmaster. Zvekunamata izvi varume, unogona kupinda muenvironment ozamurume anonzi Absalom, ndatopedza rikataura nyaya iyoyo. 1 Samuel, 2 Samuel chapter 15. Absalom mwana waDavid akaita inonzi coup, ndokuti tese tinoiziva, kutora umambo nechisimba. Mukingdom yaMwari Satani ari kuda kuita inonzi coup. Saka maitiro ake akaitwa naAbsalom ndehaya. Imba yaDavid ndeiyi kupalace. Iyi roti inouya pamambo David. Saka Absalom haana kunorwisa David, akavaka yakewo palace pana. Saka vanhu vairasika vari muroti chaiyo. Saunoona iwewe hauna zvinoti hauna mati, unonamata sirizvo. Nofa zvinova kusaziva, zvinoreva kuziva sirizvo. Una idea but iri wrong. Ticha wakambobata tsamba inonyorera musikana yandakanyora nechirungu. But vakakara ndakusazita, saka vakazokangana kuti vaibata mukurayi. Vakamupinda muclass Monday so zvanzi onewe masuspects shasha dzemclass because vakaona type yechirungu chirimo. But havana kuziva kuti chirungu chechikoro handigoni, but chelove nokwatura. So icho chondorova, but chepa interview. Imba ya David, right palace, imba yakagadzwa naMwari. Absalom, mwana woka David, ndokubva avakewo palace yake pano. Haana kuivakira paside. Satani zvaanoita haambokunetsa nezvimwe zvinhu. Anopinda muzvinhu zvechechi okuconfuse, onamata siri. Munenge makupiwa mitemo isiriyo yeuku. Problem ina Absalom, aneseneme yekuti David. Problem ina Satani, akambogara kwatikuda kuenda. Saka ana idea yeuku, zvekuti iwe uchiba kubasa, haushandisi ngero uchirira nendimi. Ane dzimwe ndimi dzaanopa matsotsi kuti afunge kuti zvaari kuita zviri right. Saka ndinamasa, ende ukada ndimi sire kusingade Mwari, ukasika udzwana. Rababashakata basaka rabashakata. Uri kuti muditsana, rabashakata. Absalom chaari kuita, ari kuti vanhu kumba kwaDavid vanokuziva. But ndakushortena distance. Hausati wazviona here kuti waida Mwari chaizvo, but pawakaenda pasowe wakasangana nemunhu anoti ndokunamatira inini, ozve kwaMwari dzokera. Mwari vati unopromotwa kubasa nomorato dzokera. Iwewe unoda Mwari, but kuna munhu akaisa shortcut anonzi profita, anoti aye kunamata don't worry, nokupa dombo zvinofamba. Iwewe haudi dombo iwewe, unoda Mwari wacho, but Satani akanyepa kunge fefa. Nokuti hakuna muprofita anogamuchidza vanhu Jesu, muprofita anogamuchidza matombo nemvura chete. Saka vanhu vazhinji havasati vagamuchira Jesu, but havarobve pasowe. Zvekuti vanhu munotomuyemura kuti anonamata, akaisirwa bridge naAbsalomu. Pane kuti anopfugama, nokuti idzwaunzwa, Absalomu munhu aiti akauya, aiti wabva kuti, waita munyama, dai makandiita mambo inini, zvaikufambira. Munhu panoti apfugame, hanzi Absalomu aimusungudza. Omukisa. Hausatoona kana ukaba ukaenda pasowe, hapataurwe kabiro kako, unopiwa mudombo rekuti usabatwa. Vari kuda kukupa pfungwa yekuti zvekwamwari siyana nazvo, unogona kubenefita usina Mwari wacho. Vanoshandisa tsika yekuti kuroorwa hakusiriko kunoitisa munhu nhumbu. Kuno asina kuroorwa nenhumbu. Saka dhoti wari nekuroorwa. Mukaka wawanikwe nemunhu ane mombe chete. Ndomano unotine mukaka asina mombe kana 1. Saka don't worry, mari yako chete. Madzibaba vakabva kubhondoro nechimbo yavo negemens.
vakaita mbiri mukwadzana vari kushandira vakapera gore ane 323 imba isajurawo aishandira umwe ndiana madzibaba vaishandira vanhu here kana kuti vanhu vakashandira madzibaba because taona saidi raimprova uyu anonzi Absalomu ari kumirira Satani ada kubvisa vanhu mucorrect kingdom ovaisa muwrong kingdom. Problem ine vanhu vakauya vachida Mwari but kune munhu akamira akavapa zvinhu kwete Mwari ende vakava satisfied. Varume zvinhu hazvinakidze usina Mwari wacho. Usambofa wakada zvinhu usati wada Mwari. Zvinhu usina Mwari hazvinakidze. You need a relationship more than things. Saka Absalomu ndotsika yake anozoti vanhu kuchechi vanoenda saka anopinda muchechi oisa mitemo isiriyo munamata sirizvo. Bhaibheri zvari